Maskata kanaka varanda veZimbabwe dzave nguva dzedu dziye. Nhasi paepisode 16 now the Brett Holley. Tiri kutaura nezvema-activists ngatibatanei. Mwedzi uno patanga campaign inonzi This Flag. Campaign yacho iri kutokura zvekuti vamwe maminista vari kutotadza nekurara. Kusarara kwekwe vakatomira mapasta, vari kumirira mapastors mumacar park mufunge zvenyu. Minista wacho weIT akanzwika achati achabvisa pasta paTwitter. Pane vamwe vavhura hashtag rinonzi hashtag things that should shock super. Pano paBrett Holley tunaita the following observations. Nesuo toda kunyorawo ka hashtag things that super should know kana kuti things that should shock super. Chekutanga, comrade, Twitter is not owned by the junta. Tatvisisa neighbor. The next hashtag things that should shock super. You are much better at selling cranes than being a minister, comrade. Makambozvinzwa Batanai varanda veZimbabwe. Minister wenyika achimirira vanhu mucar park kuti avatyisidzire. Oh yes, zvinoitika daily muZimbabwe. Mumwe minister ane Twitter account yake. Pidza tobvunza tokumbirawo kubvunza vatereri. Asi junta haina kurambidza vanhu here vanhu vavo kuti vashandise social media. Saka blaza wavo vari kutsvagei paTwitter chaizvo. Anyway, minister uyu ari kuti campaign yacho iri kusponswa nema-Western powers. Isusu panhau dzaBrett Holley tiri kukumbirawo kubvunza minister kuti chii chaizvo chiri kusponswa. Asi vakasponsa cellphone kana kuti Facebook account kana kuti ma-data bundles ndo vakazosponswa here. Kudzidza kwamakaita asi hamuzivi here kuti cellphone inogona kutora mavidhiyo sezvatiri kutoita izvezvi. Yapedza kutora video yogoiswa pasocial media vanhu vogoona. Nyaya yekungoti chero chinhu chaitwa nemunhu akazvimirira chongonzi it is sponsored by the West ndo zvinoratidza kupusa kwenyu sejunta. Uyezve ndo zvinotiratidza kuti hapana chinhu chinogona kugadzirika kana muchiri kutonga nyika yedu yeZimbabwe. Saka takuona kuti this flag yaitwa nemunhu umwe chete. Ko kana zvakaitwa nevanhu 2. Ko kana pakazoitwawo nevanhu 10, 50, 100, 1000, 10,000. Muri kuona makuriro azvinogona kuita here? Patasvika nhasi pakuda kuti munhu wese anozviti muZimbabwe asimuke. Ataurire munhu anenge achida kunzwa kuti nyika yedu yeZimbabwe iri kutongwa nembavha. Kana uri kuZimbabwe, kana kuti uri kudiaspora, kana uri murume uri mukadzi, kana uri sekuru kana ambuya, chero chauri zvako, as long as uri muZimbabwe, kana une karopa kadrop keropa kemuZimbabwe, simukai, taurai, shandisai masimba amunawo akasiyana siyana kuti muudze vanhu zviri kuitika muZimbabwe. Vaudzei kuti tiri kutongwa nejunta muZimbabwe. This flag iri kuitwa nemunhu mumwe chete. Yave nguva kuti tiunganidze vanhu vese vanonzi ma-activists. Ma-opposition party muZimbabwe vari kuita kunge vasingadi kubatana mucoalition kuti vakunde junta. Saka maonero edu paBrett Holley tiri kuti pamwe zviri kudikanwa ndechekuti isusu vana tsuro zvedu, vana X zvedu, toita coalition yedu tega. Isusu tine ma-interests eZimbabwe. Kwete ma-politician vanogara vachiti vane ma-personal interest pavanoti paipai ende vanofarira kushandisa chinhu ichi. Vanoti hanzi
there is no permanent enemies, there is just permanent interests. Ndo zviri kutidyisa seopposition izvozvo, because vakangomirira mari dzavo nemabhizinesi avo, havana rudo neZimbabwe. Hapadiwi kudzidza kana degree kuziva kuti tikaenda kusarudzo re2018 tine maopposition party anopfuura 20, imwe neimwe ine president yayo, imwe neimwe ine MP yayo, kuti junta ndiyo ichatowina pa2018. Panoda coalition varanda veZimbabwe, ndo chokwadi chiri pachena ichocho. Tasvika panguva yekuti vanhu muZimbabwe vave kuona zviri kuitika munyika. Machechi vari kuona, maordinary citizen vari kuona, uyezve muchechi vamwe vacho vakusimuka vachitaura zviri kufungwa nesu, the ordinary person. Chechi ine vatsigiri vakawanda, vazhinji vacho vanotedzera zvinotaurwa mubhaibheri, saka vanogona kutoita vatungamiri vakatonaka, vanogona kutoita president akatonaka, minister akatonaka, kwete tsvina dzatiri kuona dzejunta idzi. Asi pane chimwe chete chabuda necampaign yeThis Flag. Ma-opposition parties vakasafoma coalition, vanhu muZimbabwe vachatarisira kuma-activists. Ma-activists vogobatana kuti vasunungure Zimbabwe. Vanhu vaneta guys. Kutenderera nekutenderera, gore negore, tichingoita zvatakamboita patakadyiwa. Ma-politician achatopedzisira adzingwa nevanhu. Ma-activists ndo zvatiri kukumbira pano paBrett Mveti. Ma-activists Batanai, gadzirai chinhu chiye chatiri kutsvaga, chinhu chiye chiri kutaurwa nemunhu wese muZimbabwe. Chinhu ichocho chinonzi a united front kubvisa junta. Ndo panoperera nhau dzaBrett Mveti dzasvondo rino. Kana mafarira zvandataura, kana matsigirawo futi mafungiro angu, ndokumbira kuti mutarise mamwe mavideos angu pane YouTube channel neFacebook page, ose zvavo anonzi Brett Mveti. Ndatenda.